nje sezvizvo taingoti pandobatira munhu taimeza munhu anga asingarariji pamba aita chiuri maonero angu wanga vane mamwe maboyfriends angoti vava vakamira kwavo kubva pamuri wechifaivhi ndemufonera tingira mwana mupamba airamba amai anongu achirwadziwa neminzini aina hinzirwadzi inozvishandira mama iyo nyaya yacho kamauya amuchitaura nyaya dzeyenu inchandanchiitira ndechekuti munhu asazorambe kuuya kuti ane handimborambe ndakabvuma first day kutoenda kumatenete saka ndozorambirei bcause ana mai ninoonekanguka kuti hanzi ndini ndinaye saka ini ndindi kutotonga musha saka zvese zvaunoda zvinodzainini kusezvinonzi ndiye akandimitisa kuti nditemwana wacho